Holy 10 haasi kumira, tadzoka zvakare neimwe update. Yes, update manyama. Mukomana uyu vakamuitei chaizvo. Hello guys, how are you? Thanks so much vanhu vese vari kusubscribe nekusupporta channel yedu. Anyway, I don't want to waste much time. Ndongoti vanyowani subscribe ichinangwa ndechongoti murume unoyu asvike 100k by the end of this year. Yes, vana vamwe vari kuzviita, ndiye muri kuvasimudza. Without any further ado, let's jump into today's business. Holy 10 adzoka zvakare. Yes, ari kupisa mukomana haasi kudzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso. Actually nekuti ndabata kumeso. So Holy 10 auya achibvira zvakare paTwitter. As you can see, that is the original Holy 10's Twitter account. Iyo yakanyora iye kuti Dear Collins Mnangagwa, you can't touch me, and the moment you try, you are really proving to all of us that you and your father ran a terrorist organization. Let me read again. Dear Collins Mnangagwa, you can't touch me, and the moment you try, you are really proving to all of us that you and your father ran a terrorist organization. So I'm still wondering, where is Holy 10 getting the audacity to say these things? Remember, he's talking to our president of Zimbabwe, Comrade Emerson Mnangagwa, and mashoko akadai tinoziva previously kuti vanhu vaimataura zvanga zvisingaperi zvakanaka. I'm just wondering zvekutaurwa nevanhu kuti Holy 10 anogona kunge ari kurasika njere, because remember Holy 10 has been in and out actually a long time in the hospital. I think ane chirwere chinenge chironzi chemoyo here, I don't know, whatever zvikungotaurwa nevanhu. You can see the body yake yakambodropa, saka maybe he is under some stressful conditions. But the issue now is, why is he keeping on mentioning the Mnangagwa family? What is going on? Then comment section pa social media, I've been going through the comment sections ndichoda kunzwa kuti vanhu vari kutaura kuti kudi mune nyaya dzakasangana dzirimo imomo, kusanganisira nyaya yekuti vamwe vanhu vari kutoti aiwa zvekutotaurwa nemukomana wayo ichokwadi, ari panguva yakaoma hakusi kupenga. So ndo zvekutaurwa navamwe vanhu zvikunzi ari panguva yakaoma haasi kupenga. And kana chiri chokwadi chekuti zvinhu zvese zvaainazvo kubvira kumotikari nepekugara anga akapiwa, ipapa pama1 mukomana wayo anogona kurasika njere, because acharohwa neimwe depression inotyisa. Remember kuti vakomana vanenge vachipisa mastreets vachiti vana masini. Saka ni at the end of the day zvinhu zvai zvozongoti kwacho zvongotorwa. So it will not end well, it will end in tears. So tiri ipapo zvakare, I just wanted kuti ndipinze munyaya inoyi kuti I'm very very worried about maartist akawanda akapiwa motokari nasewiki nauchivhayo kuti kana zvinhu zvacho zvichizotorwa bheki nenzira yakadai, ndiri kuona kuti pachaita kugeda kwemene kunopfuura kwakanyorwa mubhaibheri. Pachava nekuchema kukuru, pachava nekusuwa kukuru, especially kana uchinge waitawo part of the bargain, waitawo part of the deal. Remember, Holy 10 aibiga musangano achipfeka regalia yemusangano, which was good, and I think everything was going well. So I'm still wondering why Holy 10 has been thrown under the bus. What is going on? The papi pawaka crossana with the Mnangagwa boys. We can all see vamwe vakapiwa masina even before Holy 10. They are still in good books with the president's family. So I'm wondering, Holy 10 chi inyaya yake rekulauda too much, asinganyarare kana kuti what is actually going on. But I'm really worried for Holy 10, and I just wish dai adzokera kuboys iro anotaura naro kwaMnangagwa iro varegera kuitirana rafu, because zvinhu hazvipere zvakanaka, zvinhu zvinenge zvisingafaniri kunge zvichidaiwo. So other people are supporting kuti Holy 10 zveshuwa ari pama1. And also inini I had to come in ndichiwedzera pamusoro ndichitaura kuti I'm now very very worried about my artist, besides my artist akapiwa motikari nasewiki nauchivhayo, but I'm just saying my artist in general zvavo kuti yei kana kupisa nekublinga kwavanenge vachiita kuzviri zvinhu zvekupiwa, which means inini nditori nani zvendine bhaudhi rengoro, because at the end of the day you are going to find out kuti maartist aya anenge asina something to call their own.
We're talking about my title deeds. We're talking about these cars. We're talking about vatori west deep in munyaya dzakadaiwo nemarelationships nevanhu vari powerful in our country. So what I just want to say right now is to ask for the Mnangagwa family and the boys kuti varegerewo mukomana uyo and sit down vakamboita pakutanga tisipo so they can talk over this thing. Otherwise hazvina kunaka izvozvozvo pavanhu vanenge vaita madhiri avo kuti vazobuda pachena vachifumurana vachita all that stuff. And also I'm encouraging and advising my upcoming artist kuti zvinhu zvekupiwa izvi ngwarirai anytime zvinogona kufuma zvakadzokera kumusha kwazvo. Midziyo yaamai zvinhu zvekupiwa izvi saka ni kazhinji accept magifts anoziva kuti you can utilize then they disappear. Otherwise chinhu chinoramba chiripo chekuti munhu anenge achiona ndindakampa chinhu icho ndindakakupa uchingoremind kunzi uri kuziva here kuti chinhu chauya nacho ndechangu. I think this is why mujaya aibuda aitaura kuti haasi kurara kumba, he is so stressed and all that stuff. I think all these behaviors were emanating from the condition yaari and the pact yaakaita whoever waakaita naye. So this is just a heads up to my artists vachiri kusimukira kuti masina, yes masina aripo, but masina anouya nema-consequences, ane ma-cost aanenge ainawo. So right now I can't believe kuti Holy 10 achasara ainei if everything is to be taken, if everything came from the first family's boys. So I'm really worried for mujaya. Tinenge tichipinzwa imwe pressure nemakomana vanenge vachitipa pressure zvakabhadhara harare iri kunaka this and that. At the end of the day tozosangana nezvinhu zvakadai, zvinhu zvatinenge tisingatarisiri. I'm not celebrating nguva ine mukomana, no, asi kuti ndikutochemawo naye, but at the same time I'm taking the opportunity to warn mamwe maghetto youth kuti guys, be very very careful out there. Kana muchisaina madeals amunenge muchisaina, don't be too overexcited and end up jumping into a deal raunenge usina kunyatsoscrutinize kuona kuti is this deal favorable, kana kuti in my favor, kana kuti this deal rakatondidyira muvhu, rakandidyira bonzo. So I'm just wondering, and this might not be the beginning and this might not be the end. Actually, it is just the beginning. This is just a tip of an iceberg. We are going to see more and more artists experiencing the same or doing the same behavior as like what Holy 10 is doing. I just pray that vanhu vagadzirisane vataurirane. Maybe sekuziva kwamunoita hanzi mbudzi kuzvarira pavanhu hunzi nditandirwe imbwa. So maybe Holy 10 might be doing this in order kuti atandirwe imbwa. So you can see there pakaipa akanoyanzonyora kuti dear Collins Mnangagwa, you can't touch me. So now I don't know kuti ana Collins havana mapowers or api and other stuff, but paari kuzomenshena zita rapresident kuti you and your father run a terrorist organization. Jaya anenge azobuda musake. My advice is kuti kana kuina vamwe vanhu vane ukama naye, please endai munobata mujaya, mutaure nemujaya, muone kuti mujaya zvinhu zvaari kutaura izvipo here, otherwise zvinozocosta a lot of people. So tabata nyaya dzakawanda ipapa. I hope kuti update yaina kunzvengai. I hope to kufamba tiri pamwe chete. Kana pachinge paitika another update, I'll come back on this platform and share with you if there is any other developing updates. So guys, ivane zuva rakanaka ndinovimba uye ndinotenda kuti muchafollowa nekusubscribe nekushare mavideos edu nekumalaika kuita kuti zvityise zvienda kumberi. Remember, mafamilies akawanda akutorarama neYouTube. Iyo isi tinoiti YouTube. Anyway, remember kusubscribe rombe rinorema vende. Pamwe ndingangoraramisawo mhuri yangu. Salute.